Yo. What's up? And guess what? The man is now live and up in the studio. I'm talking about this man. He takes the ball, and that's it. It's easy, it's got on there. This is a ndichishura kasi unondishura presha ndanga ndaisuwa ungandidaro ini nishuwa mavhura bhawa tovhura bhodha kuitira kuenda kunohodha budha ndamupa odha yezvimwe zvibhodhoro zvichabva joza tangai bhawa panoti bhawa yeah. Chicha shota. I see danger. Pakuda power. At 7:22, that's your time, and his name is Fidel, the country boy on the jam called Tangai Power. Okay, that's the title of that gem right there. All right, so welcome to the segment that we call the Celebrity Couch. And like I said today, yeah, the man is going to be sitting on the couch. He's going to be sitting on the couch today. All right, today I'm joined live and up in the studio by a Zim dancehall artist who studied music. It was around the year 2010, that's in his hometown, that's in Norton. All right, so this man has worked with different producers. All right, yeah, Anana, Tamuka, you know, to mention but just a few. But in the year 2020, that's in August, that's when he came through with his first hit song. I'm talking about the song that you've just checked out called Tangai Power. Ladies and gentlemen, allow me to welcome the man Fidel, the country boy in the studio. Hey, country boy, welcome to Power FM, and we call this segment the Celebrity Couch. Yeah, yeah.
Say. murise mkomo Boy remtar. aiwa ndiri bongo Serious? aiwa ndiri bo Hapana zvokunetsa. aiwa atidu complaina atimboti ndeni patiri handiri bo And 2025 for you, so far, I'd say, for Country Boy. ndikuona ngakajika Akajeka. aina akandijikira Serious? akandijikira akuzi pandiri nepandatogara izvi zvipanapa it's a blessing brother. All right, that's nice. All right, so let's start with Fidel Country Boys as background. I know that you're from Norton, right? Yeah. In those areas. Ndokumarai. All right, which part of Norton is this? Side good. Katanga ye Oh, no areas. Ghetto. Ndokwa makazvarwa, ndokwa makakurira. Yeah. All right. Yeah. All right, so let's talk about Fidel the Country Boy achikurira Norton. How was life for you as a boy? Arokura uri kuNorton kwenyu kudhara. Zvanhu zvakamira sei? Ana Norton inzvimbo dzekuti hakuna mikana stereki, especially kuvakomana vane talents music or bhora racho. Saka ndikati ndiri munhu wekuti handidi kunyanyocomplaina but handisi munhu akakurira muzvinhu. Ndiri munhu akazopinda muzvinhu. Right. Ozi geto kwangu ngoma. Hazvisi easy. All right. Hazvisi easy. Rwendo rwokubva kuNorton every day because mastudios ariko mastudio geto but nekumwe kutaura like kuva tiri kune zvinhu kuzvinhu unoziva ubva kunhu kwakaita sekuya kusupport even yegeto inenge isiri strong. Okay. Towana line geto unongoza noappreciate zvinhu zvatoitika zvasiyana nachitumbiza vanopusha munhu usingazivi kusvika makufunga takaipa ana mbari. All right. Inde nichibva geto rekuti unofanira kutanga watoipa kuti vanhu maraini wabvumenti wakaipa. Okay. Saka rodhi iyoyo inenge isina kunyanya kureruka than munhu ane rimwe geto ari kubva rine support yekuti mbari zvikanzi kune cup clash mbari inobuda nemakombe geto rese nditi handei munhu weda nohwina ari kusumudza chinhu. Okay. Geto kwangu unoenda wei. Saka are you saying kuti kuNorton unotoita zvekuhadhira kuti zvinhu zviite, especially if you're an artist, if you're into arts? Yeah. Is that what you're saying? Yes. Hazvina haungomuki uri pachinhu kana uchibva nechekuNorton. Okay. Like sezvo ndikutaura kuti kamusiyano nemamwe mageto kekuti vanobhilivha chinhu chatoitika. Okay. Saka unofanira kupusha stereki kuti chiitike. All right. So are we saying kuti for you vakazobhilivha Country Boy aputika vanzi vatanga ibhawa nemamwe marecords? Is that what we are saying? Vamwe vasatotobhilivha. Nanasi. Yeah. Okay. Yeah. Kuenda. Hazviri mulife. I think life can do it. I think zviri mulife. All right. But inini ndiri munhu wekuti kuna 2013 ndanda kutoshandira Tunas. Right. Zvemaproduce Tunas nichi saka ndakanoita nge ndakasira kuona zvoda kuitwa part-time but hapasipo pandakapinda though. But ndakange ndatoziva kuti mamiro ekaita zvinhu sekuri kunenge rinofanira kubva nekuneuku Kunoda kuhadhira. but ndo geto rangu ndokumba kwedu saka kumagumo futi I love my geto. Okay. All right, so kuroots mdara toda kuziva kuroots kuti kuroots kwa Fidel Country Boy ndeko because I understand kuti your real name is Fidel King. Surname inonzi King dara. Yeah. King tingati surname local kana kuti pamwe ameno kana kuna states uko kana I think ana Kulen anaguka sipaka bani kuMozambique. Okay. Yeah, ana kuMozambique. Ndokune masini mechirungu stare shona. All right. Kana stare chirudzi. Vakabva kuMozambique but kana tiri kuno kuZimbabwe kumusha kumutora shanga. Ndo kuna na King. All right. Ndokune mafera ngorese ndokune na King. Okay. Kumutora shanga. Yeah. All right. But you're originally from Mozambique. Mozambique. Okay, Mosque. Yeah. Saka tokuti Mosque. But tiri mashona basi azozvaro kunoneso. Oh. Asa tiri mashona. All right, and in your family, mune madoni mangani family and muri vechingani? Ndiri wechi Kasi makawanda zvekudaro. ngati kuti 4-5. somewhere there. But ndini face wa moms. Okay. Saka ansigodi kuba ndini face wa moms. Okay. Why is it like that? Because normally the last born, they are getting face wa hormones. They are just gonna say, "Mama's boy, mama's girl." Ana respect. Okay. Yeah. Oh, ana respect. Yeah, saka But you need respect.
yeah tonzwanana namumzi atongoti kunzwanana nakuru bositirana kwakuru achirowa Okay. saka tosiya rume kuza tui munhu mukuru chero zvakadii. Okay, so are you a mama's boy? Hazvikudaro. Serious? Hazvikudaro. But handina kujaidzwa. Handina kujaidzwa. But ndiri munhu wekuti ukasvika ndina mumzi unofunga kuti vanhu haanenge ma-friends. Zvirikudaro. Tiri mashatu. Okay, but hamusiri mutype yekuzoti nyangwe kana pachidiwa mari nemukadzi munaima kuzoti rega timbonotanga ndanzwa mumzi kuti vanoti chii, rega timbotanga ndanzwa kuti hamusizori mutype yacho. Handisi mufesi wamumzi level kusvika pakuzova paimwe room isingafaniri yavo futi. Asi ndiri munhu wekuti nguva dzakawanda like hatitiri tese zvokuti pane pachirwa dzimwe nyaya dzovinenge tichiti vanhu ava like tine kamwe kakunzwanana kekuti kakapfurikidzisa keke. Alright. Like mumzi yangu vano inini mafriends angu vanotaura ndisini language yedu nenyaya dzedu. Right. Saka nekudaro vakauya patiri vanopinda patiri totaura nyaya dzekuenderana totonesa kuti imi ngoma rakadzamba ramukuridzira mukusimbisana wrong boys iri ngoma ridyi like ndomutauro wavo. Alright. Saka nekudaro tapara ngwamba tingori ashati Alright. zvokuti ndinotoudza dzimwe nyaya dzekuti inorondiremera but iyo haindiremera like one diri rakamira kanera kanera. You're tight like that? Yeah. Okay, let's talk about the schools that you attended. For your primary school, which school did you attend? I went to St. Eric Primary. St. Eric? Iri Kunoton. Kunoton. I went to Hubridge College. Okay. Iri Kunoton. As well? Yeah. Okay, primary, Norton, secondary, Norton Yeah. as well. Yeah. All right, let's start with your primary school education. Jean-Jacques Amira say, Concrete primary for Fidel Country Boy. My inakiro egano to my job. Ndiri ndakasangana kiri nechikoro. Ndiri ndakasangana kiri nechikoro zvakapfurikidzisa. Serious? Ndasangana kiri nechikoro. Why? I think chinokunakidza nawo chigona. Aisaizvo kana kugona zvinhu zvinokunakidza like music inondinakidza. Because ndinenge chiinzwisisa. Okay. Chikoro zvokuti ndakatozvisa ndokura saka ndakatadza zvinhu zvakapusa daro. Like yeah. So can we safely say kuti Fidel aivharwa nemabhuku? Can we say that? Primary. Okay. Akutovharwa unga utomboita nezvavo. Ndio ameno zvaitoita nezvavo. Music. Because ndiri primary ndanda kutopinda mustudio, ndanda kutoimba. Okay. Zvokutoimba tonzi mfesika noimba karaka. Okay. Saka primary ndaimba kuchikoro ndaenda kuchikoro zvazvokuita kutumwa zvofanira kuita. Kusekondari manje kwakandinakidza because ndakaenda pacollege apa nemabhedhi ndani. Apa ndairova smart. Okay. Saka zvaindinakidza. Apa ndaimba pa5 ndaita zve-entertainment. Chikoro chaisa mari maoko mangu. Saka ndairova mabhashi pa5. Alright. Unoziva unochirova mabhashi pa5 like unaitamba nini pachikoro anga akapenga. Kunzi wakapenga unofanira kuita friend yako. Alright. Ndine munhu anga amen handisiti kokuita sekundandakenda but I believe kuti atakanakira. But were you part of the school choir in primary? Since Mama does the music already. Why not? Ndambura ndavisa musoro mangu. Ndaifunga kuti music yaidi zvese zvemakwaya nechinechi. Okay. Ndakunyorwa kuchenda studio. Chete. Yeah. Saka ndoko ndandakaita kakuwandira. Primary ndairekoda 1 or 2 because patini pategara patemiyo paseri pacho ndipo pane studio yakaita nditange kuimba ndaiona vanhu vachiimba kwainzi kwamujaishas. Saka ndaiti ndabva kuchikoro tobaya pastudio ndikutosvika mune vakomana vahombe back then ana PT ana Crisco Kid ana Jaishas ndo vanga vari vachi hahombe kumaraini kwedu patime iyo. Saka ndova ndinona vachiimba ndo ndichitoa ndambowa. Munozoitawo zawo. Shasa achiti akana vanhu aenda tosara chikurekodha. Okay. Saka ndaichita everyday ndabva kuchikoro ndiri kuprimary. Kumabhashi ndaienda kunopefuma ndiri kuprimary. Okay. Saka ndakusekondari manje ndanda kutosindoimba zvokutoimba zvazvokutoti kuti chikoimi handipefumi pastage yakadai imadai Mama utoganza wezi pfungwa kuti dzechiri dzidiki Alright. asi uchifunga kuti wachi wamuzve. Okay. Saka zvazvo zvekuchikoro patime but munhu wese akadza kuchikoro kwandakadza ndozati komana ndairova marecords pa5. Yeah. And what form were you in? Like Mama forman pamanganya so tanga muri kusecondary. Kunzi pana Fidel anorova mangoma Facebook college apa. Ndakabva primary vanhu kumari anoitozati panika mfana kanoimba. Okay, so zangu continue to secondary. Matauro kuti timu ranga rakubatsira ibag. Mama kupiwa mari iri kubatsirwa mari. Pachikoro entertainment. Okay. Entertainment legera ni.
because ndine link nema TJs nema artists nevanhu vaya bassists plus ndine kane idea iyoyo pachikoro ndakanoti mukuonera kuti pano pachikoro zvimwe zvikoro zvese hazvibvumiri mabashi munoziva kuti makatangita mabashi munowana vana vakawanda vanodza panapo because zvimwe zvinofarwa nevanhu 2 makabvumidza sikana kuroko pano pachikoro zvinoita futi kuti mwaneji saka chikoro chaindida zvakanyanya because nemusikanzwa nanewo ndaifanira ndakadzingwa apa ndindesiya chikoro chese pakumhanya nezvimwe zvatai zvinomhanya nazvo saka ndiri munhu wekuti maizongoona futi kuti hatimuninda kazi pamune musikanzwa muda ndasina musikanzwa yekunzi aputa fodya musikanzwa yevanhu ndandisina asi kungofila kumunda chikoro na 8 tiitanga na 8 notobumuka na 8 dzake musikanzwa. All right, so education wise ku secondary maione kusimambutala kuti ku primary anenge anga ari pamwana secondary kwangu amera sei kuonei akari pamwana kuti chikoro changu ndibatsira understanding chakandibatsira kuziva pekunyarira ndekutaura chakandibatsira kuva munhu because ndeve munhu angari pavanhu chakandibatsira kuziva kuti chirungu chakanyorwa pachikuti zvakati saka ndifanira kupindura chiti zvakati asi zokutorava magwaro ndichienda navo because ndiri kuchikoro ndina medhim vangu veenglish vaindibvumidza vainyorera kapasi kekubuda pabreak ndichienda kumbarek studio like ndakanyora kutsanangura vamwe vachirovawo chikoro vanogona madii kuti nguva yangu iwandiro music vakati kuti chiki ndikati aiwa indozodzoka ndobva ndaintroduca night school pachikoro izvo ndaida kuwana vanhu vanondizonditandadza ndakuverenga anenge vaswera pachikoro saka ndakanokumbira night school pachikoro vayabvumirwa saka taizodzoka kunight school ndezobva kumbarek studio ndichipfuurira kuchikoro kunight school ndakuda kuravaonendeta kakusara nevamwe efara history nyaya dzadzi ndozvandedzokera pachikoro ndobva ndapisira kubva pachikoro saka ndiende kunobva ndabva nemakii ndosvika kuchikoro na half 8 vanhu vasakazara panze pegedhi ndichifamba mbichana I can imagine kongoendawo mai transfer zvekudaro mudaro chikoro chacho hamusi kuketa but mukataura zvinhu zviri kutoitwa why nanhasi nditori munhu andazvo ndichiditika like mwari akandipa nyasha dzekukwanisa kungoti zvinhu zvaitika aiye sweet talker pamwe munogona kunayisa vanhu kuti like ndinoona patiri padaitwa zvakati guys mukuzvinera kuti patiri padaitwa zvakati ndobva ndogona futotaura nemunhu mukuru aripo achiti ngatizviitei saka vaipa zvitsva izvo zvanditaura zvichiitika vachitoona kuti mufisi anenge kuti zvine musoro mufisi anenge kuti zvine musoro mufisi kuti zvine musoro saka isasinyanya nditsoma zvakanyanya zvezve kuti kurohwa kwangu chiko ndaikumbira saka due to respect ini ndakaona pane vanhu ndaisazokurambira why ndaita kuti vamwe vana vanoita se asi unofanira kutozvita neni pasaidi kuti wazviitiri ndo type munhu wandandiri ndandingamusikanzwa kake ndingamitruka ndaita. Alright, so basically, who did you grow up listening to? Some of the artists that inspired you to get in the music industry? Kupinda music, chikata ndipinde music, ndikuti pamareni pategara, ndichiri mfano, pasiri pacho. Papa ni studio. Papa ni studio. Right. So pa studio hapa, ndewana mkano kupa enda each and every day. Right. Saka ndika ndotanga. Switch kwa bandi zvigonyere. Pamwe ndozvikora. Saka nditira biti ndiri ndege pasina vanhu vabva ndichimba nyemba dzangu ndiri ndege ndichibva sungese munhu we ndaifunga saka ndoimba saka ndoimba but tichikura isu ndaiterera sniper indaifarira sniper zvikudaro naSuleiman Chimbetu vanhu vandevateerera zvikudaro daro tichikurawo because ndo vanhu vanga tori kuita zvinhu ndo vanhu vaita zvinhu asi sniper ndanyamuteerera Okay, we want to know some of the lessons that you might have drawn from Sniper. Kanoti zvamakadzidza or kukopa from Sniper. Maybe style, kind of a stage. Since you said that you were a big fan of Sniper. Chakazongoitika manje ndichikunoti video yakazoramba achinochinja zvokuzongo kuti nditorangarira kuti kuna Sniper ndaida dance apa ndimune raw dance
patiming then takazonolingana badman mukukura kwangu iwo ndakaita kutolinga panyama chimwewo mukukura kwangu vaiva pastudio paipai zvekutogara navo everyday nichinzwa music vachirwa mabhitsi vachiti ndinofana itumwa futi pastudio ita so saka semunhu aida dhanzo ngatiti sine basa zvairwa dhanzo pandaizoda futi dendera yasulu yai at the same time but handina kuti ndakakopa kana ndakangofarira music ndikaona kunge ndikaita zvemusic zvinoita ndaiona ivo vachiimba like panzi kune gala vanhu vandaigarira kuona pagala it was Sandra Ndebele ndiSulumani naSnai yeah saka time yakazouya ana Jigas nana enzani pano Spiderman ndakanakirwa ndichiona Spiderman aita zvazvi ndakanakirwa mudhara ndichinhu zvina ndirini fanira kuvaregedza kaipa kana mudhara wake vachidini saka ndokandengoona zvinhu zvichiitika patime iyo. Right, let's talk about the name Fidel the Country Boy. Right, of course I know your real name is Fidel. Okay, well, what about the Country Boy aspect of your name? Where did you get that? Kasi makambugara kana kumusha zvekudaro ere kana kuti kumusha anogara zvekudaro ndakagara ndamunabva kuHarare so the pain yekugara kumusha kubva kuHarare ndatomukuru ndatomboimba saka ndaka life plan yakambopinda pakashaya mudaro wangu like zvakamboenda down akamboenda kudutsu so the country boy anobva ndichibva kumusha Fidel country boy ndichibva kumutorashanga ndichidzoka kuHarare nemangoma anomaizira saka country boy akabva pakuti I'm the boy from Trilani, I'm the boy from Torashanga. Yeah, from Torashanga. Right. Okay. So is that maybe someone gave you that name? In Jamaica, a country boy says the guy from Trilani, Muno Kumusha, Common Motion, the country boy. Second, in India, so I'm the country boy. Okay, I'm the country boy. So it's Fidel country boy. The country boy from Torashanga. Right, Fidel, the country boy. You started music when you were in primary school. That's when you started. But Mdara Mangazo Putika in 2020 in August. That's when your breakthrough came through. So we would want to know, what was happening? Chicha itoji Musaputiki at Musarire. Ingo, yes, the one. You could think the Sadi. Okay. Right. To analyze. Nguva imunhu yangu yakazosvika munguva yekuchima kupasiresi inenge rimwe kufara kwangu the COVID-19 era. Like vanhu vangachimhanyisana nezvakawanda mupfungwa like chichichi and then enjoy life. Don't you think or maybe feel like there are some things that you used to do back then maybe breakthrough quick cannot bang my studios now maybe they didn't have the quality that's needed, you know, cannot bang stand at the moment out of back then and then in 2020 maybe that's when you got a bit mature, the maturity, maybe that's when it came through musically. Don't you feel like so? Kuna inonzi quality kana song yarohwa zvekurohwa zviya hakuna quality, hakuna style. Kana yarohwa yanguva yako style racho rawashandisa ipapo ndorinotonzi ndiro nevanhu. So zvinoita Mwari manje iye Mwari ndanenge achiziva kuti hazvisati zvakuita kuti uyu apinde nemusic. Why? ABCD ndiwanenge wachitoziva mareasons. Ngatimoti ndachiri mudiki in mind, pamwe dai pamwe dai ndakamisa 750 because ndinenge chiri mudiki ndinenge ndaitwa nefemu. So ndai chechi ndegara chiudzwa naprofit wangu kuti in 5 years to come kuna na chingobva na April ndaona national anthem iri pawo. I'm saying ndaona song yafanana nenational anthem inoimbwa chiri nemwana mudiki iri pauri. Saka vaizvitaura pasara 5 years to come kubva vati asi izvezvi Mwari vari kumbogadzira kuti ukwanise kuendla zvinhu zvakawanda zvinofanira kuendla kana munhu ane femu, unofanira nemunhu ane mari, ma-old friends akakosha.
respect pateni because munhu ane mari haana temi izvozvo. Ikauya usati wapiwa pane zvaunofanira kungopiwa naMwari zvekuendela kuti ubvume kuti watadza here, ubvume kuti wrong here, uri munhu ane mbiri iwe watozviita. So zvese izvi Mwari anenge achitozviona kumagedwitsi anoimba achiti but uyu kana achipenga nemadrugs izvi ko what more ane mari achikumatenga ega akaunganirwa achinzi ndiye king akamirira. Saka anenge achiziva kuti hazvisati zvakuita kuti uyu anzi ndiye ningi asi uyu ngaaite nekuti zvakati zvakati. Saka hatizonyanya kublema Mwari because pamwe dai pane zvakatoitika zvakawanda pataimiro. Okay. Uri mwana mudiki ane mbiri because inini pachikoro ndaimba pachikoro chiri but ndaipisa pachikoro kukana uchipisa nyika yese maibata kutosvika chinzi kumasvingo wakamirirwa kuvhiki wakamirirwa kwamutaro wakamirirwa uchinzi ndiwe munhu wacho. Zvinoda munhu akukwanisa kuziva kuti fame yako paari Mwari angoita chipo chake chiputike then yatime kuti business rake remusic rimuraramisa iye azive kutorarama kwete nemusic akufanira kuraramisa rumashure kwake. So zvese izvi zvinochida kuprepewa nekugadzirwa naMwari kubikwa mupoto cheko cheko. So pesa maibikwa. Andaibikwa. All right, at 7:45, that's your time. In case you're just joining us, I'm talking to the man Fidel, the country boy, the guy who gave us the song Tangai Power. All right, so let's talk about the song itself. All right, Tangai Power. How did you come up with the song? The inspiration, of course, it was the COVID-19 pandemic. People were locked in inside their houses and all and all and all. But how did you come up with the song, writing the song, and the creative side of things? Let's talk about it. Story yetanga about ndinika story kandinawo ndaive ndine friend yangu yenzi Ano. So Ano aimfesi wangu aibhiliva mandiri kupfuura inini wacho zvokuti aisacrifice zvese zvainazvo kuti ndini ndapinda mustudio here ndarekodha here ndawana EBC here ndadai. Saka ini ndakatombokwita music but hapana munhu ndakamuka. When was that? Ndakambokwita music. When? Before lockdown. Okay. Before lockdown, I think azvinotora kana tenge bawanda kaita ndisingete zvimisi. Serious? Baba ndandakaudza kana Mwari kuti ndambomirira. So you had given up or what? Ndandatoita handandononge music. Mhino zvazvo. It's not your thing. Like in a way futi kuti saka chakazoita kuti mufesi wangu ndikuti Ano I believe mandiri zvakapfurikidzisa. So akazoshaya. Ndobva ndazozviti rimwe zvazo but inini handisinenge Muita let down. Mufesi wangu manje anofila sei ndichitadza kuzo so ndakati kuita try apa pana kuita try but for my guy kuda kuti ari koko afeel proud sezvaaida. So ndakaudza Mwari ngati ndipewo song iri different nezvo zvandakambofunga. Song yemucovid isina chorus kuti covid kana kuti chii. Song yezvinhu zvangomirwa nevanhu. Ndobva ndatotanga kubata like ndandine idea yesong yetu. Saka song yangu inofanira ichitaura nevakuru kuti vambondivhurira bhawa. Okay, kendeende kustudio. Pandaenda kustudio, the producer, tati kugeto kwangu ndamutaura. Producer but ndiri mundarinzwa nechichita zvinzwa. Asi studio ida mari mko. Izvo tazvinzwa zvamataura. Ndobva ndaenda kune the other one. Vangosvika mubati haya ndizvozvo but studio ida mari. So lockdown ndasina kana bag. Vandombokumbira ndandazvanongakumbira pataimiro. Pandaenda nomufesi wangu anonzi Bishop Moka Geto. Pandamuudza nyaya yangu. Ndakabudisa song yakadai vanhu vatadai. Pamwe ndofungwa chitanda ndikati in studio because it's a hit song. Tatoenda pastudio. Ndobva bhadhara studio. Ndobva song. Tangeba. Ndasina song ndakabva ndine idea. Okay. Yekuti zvinhu zvese zvandakemba pepe ndangopfeka headphones ndatanga kuzvimba. Zvakadaro zvese zvezvo. Ndapa ndakazvinyora ndangobva ndachiti song yangu kufanira ichita all right. Saka ndakatoti ndapedza kuinzwa ndachinzwisewo song yayatinzwa ndachita nezvei. Waiziya ndobva ndatanga kutonzwisa song chichise zvairi ine mabhazi nemalines nechini ndikati yakaipa song ngati tuiita isong itobuda. Ndichitika padhini ndobva ndasangana nemapictures aSandra Ndebele achitrenda social media. Ndati ayo tange bhawa yakaipa but inde inoiperekedza. Ndakuita song yaSandra Ndebele. Because munhu kuti ndaiti pese pandaona gala ndaisarara svika nditogara ndine
paketi remvura mudhara tichida kuona sisi sande. You know the thing. Okay. Yeah. All right. So, can we safely say that Tangai Bawa is more like a freestyle song? Because you're saying that you did not write the whole song. You just had a skeleton of the song. Andikati freestyle ndomitwa ndoita music. You don't write songs. Chero yekuti ukainzwa izvo ndotanga kutochima handisana munyora song today ndogadzira maideas like ndinobvisa song inotsanangura nezvemukomana akafirwa nevabereki ndobvaupenyu kwazodai. So go back studio, this is my producer oxygen toita sei over tokufunge mandati ko zvakadai dai dai over tokutangira papo overtanga beat ndikangopfeka maheadphones ndomboimba song tozotanga kuinzwa tichiita song. Asi ndinge ndatosvika naye kana pandagumira then takubva nesong yedu ipapo nyaya yangu inenge yabuda. Dzimwe nguva ndangoedha maemotions, dzimwe nguva ndangodini but inde tatoinzwawo tatopedza kuti zotonirwiso tachibva papo tichienda papo. Dara, can you answer this? Yeah. You don't write songs. Andisanda munyora song. You just sing songs. Ndinoimba masongs ndopika headphones ndopika headphones ndoimba zvese kawanda. So are you more like Soldier Love? Are you more like Saul? Handingati ndiri more like Saul but kana uri muitiro waiti ndizvozvo because inini handisati ndambotora pepa nepeni chero foni yangu kudaiso malyrics chero song yangu yekuti ukanzwa ndati song iyi ine mabhadhi ndomafunge papepa because ndonyaya dzangu ndisikachi kutaura mabhadhi like ndimi music iri mandiri to the extent yekuti chero keza bhiti ndakarara kuti fona kubuda nesomething chotondoti undinyebera sini wangagara wenaro. Okay. I'm just typing kuti because pane imwe team yekuti ndofunga yakanyora masongs kudhara ndofunga na ma3 kwaya so paunozopiwa mabhiti maridhim anotanga kuzofunga kuti song yeah and then obva watanga kuzoti hatinyore masong handitogoni kutobata song kusvika isi yapera nepfungwa dzangu handindaita ndinonga nemaideas zuva rangu nogara uchipisa nemaideas chete zvokuti ndinotonyorera vanhu music newe iyoyo ba zvanda kuti unoenda kuimbira uchinyora iwo kana kuti unofanira kududza kuti tofana kubudisa nyaya yei ubva ndudza ndoda kubudisa nyaya yekurodza kwandakaita kana nekuramba kwandakaita nebheti musi imi ndatengera zvakare kwandiri dzinawo ndowandadza producer vaita bheti watozvimari saproducer sezvo munhu anondizivisisa personally anongoziva kuti nhasi akudza taura kuti akuda type izvi ndingadai. Okay. Who is the producer, the man behind that song? Which one? For Tangai Bawa. Tangai Bawa yakaitwa na Sly na beat rakaitwa nanzi Maz on the beat neanzi TJ Chitori. Okay. So ndakaripiwa naMaz ini personally. All right. Asi ranga rakaitwa na TJ. Mavocals ndakatorwa na Sly. Right. So tongo Sly ndiyakaita song. Anoti Sly mana ndiwe kumnotora. Tongoti ndiyakaita song ndi Maz but Sly. Okay. Right. Ndara mataura kuti pamaida urekoda makataura kuti mune hit song. Which means kuti maitozina kudhara kuti the song was going to be a hit. Correct? Yeah. Inini ndakapinda muzvinhu kuti ndi mistake. Ndanda kutoziva time ndakazvinzwa mandiri kuti like my ideas andaimbogara ndinawo neyandanda nayo ndakatsvaga ndakaona kuti iyi first one inenge yakasiyana nebamwe and then like feeling endandinayo ndenzwa kuti iyi inenge yasiyana nezvemazuva ese. So Maz akagona kuti akandiyopa nebeat raidiwa patime yacho. Okay. Asi akati akwanisa kundirekodha song yacho inotiri kunza ati ana feed mfana wangu pandogona kupa beat vera bo ita bo. Saka ndozofona papa isaka tag ne Zvatoedwa. Zadari song yainda. All right, so Fidel, I think I checked out. Is it a video or it's an article which was saying that you did not make money out of that song? Good job. Now we talk I know. You know the story, right? Yeah, I know. Can we talk about that? On the financial side, nyaya ndakaona kunge inotomeka sense ika because hautarisi kuita mari neichisongo mulockdown musiri kubvunza kuti kana pageti papo. Saka hatina kublema zvinhu izvi zvakaitika newe zvaifanira kuitika nazvo. Yatingati handigoni kuti ndine mari pavanhu kana ndakaita mari pavanhu. Saka handina kuita mari. Okay. Handina kuita mari. So you did not put up that song on your YouTube channel, maybe?
It's not monetized. Your YouTube channel is not monetized. It It wasn't. Yeah. Okay. Were you not called for some shows? Because during the lockdown, there were some Garai Mumbas and other shows. iwa wanambwana mukana nawo isi aitwa pataiyo so ndeo ndo nashow yakatonzi Tangai Bawa tour Cape Town ndisi How did that happen? papo handinyasoziva kuti zvaifambawo sei semunhu angati munyowani muzvinhu ndine mastories angu andakanzwa andisina kuita ndikati mabeliever like pakaitika zvakawanda mune fight mugame iri mune mafight mune zvakawanda mune magokora mune iwe hausiwe kwedu saka mwari angafanira kutova mumiriri wako zvakanyanya but at the same time yakachinja upenyu wangu ndoyakaita ndigare pawafamous The song Tangai Bawa. ndoyakaita kuti ndiziti gore rinotungwa sei ndoyakaita kuti saka yakachinja upenyu wangu I appreciate Okay. papa ndinotenderera mwari zvekuti anauzoita mari inini ndichiri kubhukwa ndina kumashozi kutaurawo kwemunhu mukuru pamberi pevanhu but yakachinja yakachinja upenyu hwangu pakubvawo pana fidhiyo yawe weshungu ende yakaita zvandaida because ndaida kuti mufeso wavo anga akandiudza kuti uwe unozoita kucharira nyika yese ndizadzise zvaanga akandiudza pandazviita and then kwakuenda vanhu vakaisa mari neeffort mukiriya yangu before so dai ndakanorega kana ndakanorama sezvazvo ndaita ndaigona kunge ndakavatadzira ndisingazvizivi so ndakaisa effort Right. it's in lockdown but pada hit song came up with hit song in lockdown macho saka andifanira kunyanya kublame kuti ndakuita mari aungaite mari uri murumu inoyi muri munhu unogara for 1 year Married out there, Yeah, okay. you know the thing. I get what you're saying. Muna should always get saying we have to do anogona nzingasa and that's not in song inonzi ndiri musango. This one, okay, let's go with the messages as they're coming through. LT if you don't baba Tangai Bawa mawan in Indoida anzine kuti best here Theo and not that best okay, yeah. That best. That best, okay. Yeah, Anzi difference ro video kuti song yekuti remember me akaibira Tendai Amos here. Do you know about that song? ari kutaura ndakutaura twazi I'm just gonna see it. nyanywa Okay, ameno zvakanyorwa na WhatsApp but it's so good. kunyazi kunotoni I'm sure that person anogara makomenti mwari kwangu ndinomaziva Okay, Yeah. do areas. ya pane andoziva kuti uye hati anogona asi kunotoni uye ataura izvi ndokunotoni 6 minutes away from the news, that's your time. Dizozo, but nowadays, as my young Yaram it's my favor, Kwarusape, Patewezo. What's your take on that? To my young Yara. ndakaona kunge kune anonzi mafans kuita mafollowers Okay, so the person is a follower. mufans mafollower ndo vari kutoziva kuti izvo svida nomuradio Okay. izvo rakapefuma kokati ane song yekupisa inonzi chakati mafans ndo vakangokunzwawo pateme yavakakunzwa vakatopfuura vakatocontinue nelife All right. mafans vari kutoti pisi yamuri kuita mudhara nethat best Wow, maibata saka zviri patu LT munhu anzi anogona zvekuti ndofarira voice rake is migration in Domboshava. Okay, that's what migration is saying. LT madi fideo chimudara ichi Tangai Bawa akandigonera anzi gambo rova asati aenda it's tribal Sabina and Rua. Right, what's going on right now in as far as Fidel Country Boy is concerned? Yeah, I think mune makatomboti yareo for sure. Kana tonga tisu feel like. that's true music ngoma isati nomudaro ine mafights inoinkwaya mari inokwa besides mari unogona kungowana vanhu chaivo chaivo vari kuendesa zvinhu kumberi so indinoona kuti zvinhu zvacho zvese unogona kutori uri kuzviita saka ndiwe driver webus but ndiwe makanika ndiwe futi uda kuona tariswa diesel but ndiwe unorigeza Okay, so are you saying that you don't have a manager? Is that what you're saying? yeah Why? handina munhu handina maneja ndine mafisa angu andoshanda nawo anokwanisa kundiitira zvinhu zvinoda kuitwa plus the other thing manager haisi mari haisi basa rake manager asiri sponsor asiri promote manager munhu kuti iwe naye mukufanira kutotsvaga mari kuti muise apa asi munhu kuti ane zivo inogona kupfuura yako pazvinhu zvamuri kuita Okay. saka ndina uyu nauyu
vanhu vakapfuurira mberi Tim tip, right? Yeah, time is not on our side, right? So, what can we expect from you? Maybe later on this year or some years to come. What can we look forward to? andonatendwe Can we look forward to an album, singles, or what? Masingles. album sinombosfunga maisa masingo Masingles. ndine bhegi remasingo randikufana kuvhura. Okay, right. So if people want to get in touch with you, where can they find you? ndasinaona ndandikabvimona kuti sina kubhiga magaizi anga akapinda vamwe vangu so big up odzi invite my producer tashinga vanenge vari vanosuta social media dzedu vachipusha zvinhu one love my guy vamwe vangu vanondisimbisa ndambovabhiga. Fidel, thank you for coming through. aiwa thanks mkomo. It has been awesome. aiwa thanks mkomo. aiwa blessing. Stand by. Esa zvandapinga pano munoti hambozi